I've come to realize this. Mm. Sauchona andigone kutuka kana kushora vanhu vakuru, especially in the body of Christ. Why? Why? Why musikagone kutuka kana kushora? Why Apostle TF Chiwenga achigona kutuka nekushora? Imimi evangelist mparenga musingagone. Why? Nyango vakaita ma mistake. Why? Their mistakes time. Siko is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zigo a dollar is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. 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 Vanhu vamwari pane mama masemoni kuti paanopiwa ka. Ini ndotongopika kuti semoni kai. Men of God watara ningi. Men of God watara ndiningi. Apostle Chiwenga ndovega vanowanzongoti straight obva vandikutaura iwewe, but vamwe vanoshandisa cryptic language, and this is such yashandiswa na evangelist Mparenga, and I really wish that Apostle TF Chiwenga was here, because zvaarotaura apa inonzi wisdom chaichai wisdom. Vanogona kushorawo kuti Mparenga, but hanzi zvikomo zvinotambidzana mute. I believe Apostle TF Chiwenga akanzwa this. He might self introspect. I'm going to talk to you. I just choke what did it. So, just for context, this was Evangelist Mparenga vachi preacher kuzetera P. And he was talking about that lady, Angaka Firwa, nemurume wake aivari mprofita. And she went to the prophet and sort of complained. Oro. Wakaisa chichemo chavo kuti murume wangu akafa and akasiya zvikwereti navo vana vangu vadatotorwa, and then mprofita bhava pa a solution. So that's the background of the story. So Evangelist Mparenga vanobva vadiriva a teaching from that. Mukadzi aitopomera murume kuti murume akaita zvikwereti. Blame game. Go and borrow vessels. Vanzi nemprofita enda unokwereta, enda unokwereta zvirongo zvekudirira mafuta. Apo murume wacho anga afa anga asiya futi chikwereti. Ndokubva audzwa futi enda unoita sei unokwereta. Ndofunga vaida kubvisa ka blame spirit. Bhozi report yake kuti murume wangu akandisira zvikwereti. Hanzi ngaambo kwereta aone kuti zvinoshanda futi zvokwereta. Okay. Hey, murume akasiya chikwereti akanocomplaina kuti takasiyirwa zvikwereti, zvanzi wechienda unokwereta. So in other words, nyangwe murume akaita era anga akasiya chikwereti, but chikwereti ichocho ndochakava formula yekuti vazorarama. Why? Nekuti Elisha akati kumukadzi uyu, kana madira mafuta munonotengesa mobhadhara chikwereti, asara murarama. Kurati kurarama kwavo kwaakuri mumafuta, but kwaitoda chinotrigger kuti vazoti anowanda, saka pakasiyiwa chikwereti. I've come to realize this. So chona andigone kutuka kana kushora vanhu vakuru, especially in the body of Christ. Saka uchiona andigone kutuka kana kushora vanhu vakuru, especially in the body of Christ. Baba tisiya. I've come to realize this. Mm. So chona andigone kutuka kana kushora vanhu vakuru, especially in the body of Christ. Why? Why? Why musikagone kutuka kana kushora? Why Apostle TF Chiwenga achigona kutuka nekushora? Imimi evangelist Mparenga musingagone. Why? Nyango vakaita ma mistake. Why? Their mistakes time yekudzidza kuti ndiregere kuzoita izvozvo. Saka ivo vakaita mistake, ini kana ndava muministry ndinotoziva kuti izvi hazviitwe izvi nokuti vanhingi vakazviita zvikavadonhedza. Saka mistake yavo teaching platform yangu. Saka kuzvona ndani successful inye kuti kune vane zvavakatadza ndikadzidza. Zvekuti dai vasina kutadza izvozvo ndindaizvitadzawo. Aya. Unenge munhu atsika banana akadonha, ukazaona goko rebanana pamberi apo wega unotoziva kuti hatichadonha futi. Taakuzivana tsano hamundidonetsi. So despite kuti vakuru vanoita mamistakes, iplatform yako yekuti udzidze uregerewo kuita saizvozvo. Nokuti vakasaita mistake iyoyo muri musame field uchazviitawo. Mai mwara tuwandira nyasha. Hey, rikala basonto koria. Ai.
Revelation. Hanzi ma mistake avo I platform yedu yekuti tidzidze kuti tisazoitawo ma same mistake. Ma mistake avakaita iwo ndo slab yatinozovakirawo kuti tisaitawo mai ma mistake. Wow. Revelation. So this is why evangelist Mparinga vasinga tuke mamwe ma preachers. It doesn't mean mama preachers akanganise zvavanotoonawo. Vanotoona kuti hababaizwa. Hababaizwa. Ah, munhu wamwari bangasafanodai. But havavatuke. Havavatuke. Havabuda chiti ningi gava. Because he builds on those mistakes. Evangelist Mparinga. I really wish if Apostle T.F. Chwenga would listen to this. This is wisdom, priceless wisdom. And then, as you all know, I'm a staunch follower of Apostle T.F. Chwenga. And I've learned a lot from him. But I also think he should learn a lot also from others. As much as others are learning a lot from him as well. Hi.